Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, kana ndikatarisa upenyu hwangu hwandinorarama, ndinotoona kutoti Mwari, kana kuri kunzi Mwari variko zvechokwadi, inini Mwari nzvimbo yangu kudenga vakatoikanzura kare nekuda kwezvinhu zvandakaita. Mukomana Shi, chakaitika ndechekuti inini unfortunately ndakatanga ndapinda mufirst marriage. Ndakati ndapinda mufirst marriage muya ndakarwadziswa mukoma zvekuti ndega ndakatadza kuziva kuti why murume uyu, if kana kwanga kuri kunzi iye ainge asingandidi, why ainge akasarudza kuti ange achindisvitsa panorwadza kudaro. Saka murume uyu akati andirwadzisa nedzimwe nzira dzandainge ndisina kana kumbogara ndatarisira. Ndakabva ndavenga chinhu chinonzi munhurume pamberi pangu. Ndakabva ndazviudza kuti from now on ndichangorarama upenyu hwekuti ndinenge ndigori inini nemwana wangu. Asi unfortunately mukomana Shi, munongozivawo kuti mukurarama umo unozongokarukawo wazongosangana nemunhu wakatorivara. God then blessed me mukoma. Mwari vakabva vandiblessa ndokubva ndazosangana nemurume uyo akazotanga kundipa rudo rwandaifanira kuti dai ndakatanga ndarupiwa irworwo mufirst marriage yangu, kana nanhasi ndingadai ndichirimo mufirst marriage. Well, ndozvakazoitika mukoma. Saka ndakazoti ndichinopinda mufirst marriage muya, nhumbu ndokubva yaramba kubata, ende nhumbu yakati yaramba kubata ndikabva ndazotanga kufamba. Saka mukunofamba ndakabva ndazoudzwa kuti vamwene vangu vainge vaine godo neni, because ivowo vainge vainewo vavo vavainge vachida kuti vange vachizowanikwa nemwana wavo. Murume wangu uyo ainge akambondiroora mukoma, munhu ainge aine zvinhu zvake. Kana tichiti varume vane mari, murume uyu aiva nemari. Ndakati from the very first day randakaenda kunorara kumba kwake ndakashamisika, because everywhere there was money. Paiva nemari everywhere that I was looking. Ndaingosangana nema-US dollars. Mukoma, ndakatenda Mwari kuti Mwari makanaka, mandirangarira nemarwadzisiro ose awo andakaitwa neex husband yangu. Ndainge ndisingambofungidziri kuti in the end ndichazokwanisawo kupinda mumarriage yainge iine tarisiro. Vau zvadaro mukomana Shi, ndakati ndichinopinda mumarriage muya, vamwene vangu vakabva vati unonyepa iwe. Vamwene vangu ende vakandiroya nenzira dzainge dziri very simple. Vamwene vakauya ndokubva vatanga kugara nesu. Saka vamwene vangu ivo vakabva vati ivo vainge vachida kubika, ende ini ndaifanira kuti ndinge ndichizorora. Ende ini ndaitongofungidzira kuti mama vari kutongoitawo majokes neni, because vaiwanzo kuti muroora handidi kuti unge uchiita mabasa anorema, nekuti uri kugara uchitoita mabasa anorema kudhara. Kana ukaramba wodaro zvinoreva kuti kana mbereko yako inozogumisidzira yasungika. Izvo chikafu chiya chavainge vachindibikira nguva yose iyo yavainge vachiwacha, even though zvipfeko zvangu zvemukati ndakatanga ndichazviwandisa, but vamwene vangu vaipinda nemumabedroom. Ndaizoti dzimwe nguva mukomana Shi, ndinenge ndabuda paya pakuzonodzoka ndobva ndatoona kutoti vamwene vangu vanenge vatowacha nezvipfeko zvangu zvemukati. Saka ndakabva ndavaudza ndikati mama, izvi zvekuti munopfeka nezvipfeko zvangu zvemukati. Saka ndakabva ndati mama, izvi zvekuti munowacha nezvipfeko zvangu zvemukati, izvozvo handizvifarire, because ndinenge ndava kuona sekunge ndinokudheererai. Kunyangwe ndikazonzi ndaita musikana webasa mama, handingambofili comfortable kuti musikana wangu webasa ange achiwacha zvipfeko zvangu zvemukati, zvekare achizowacha zvekare nezvipfeko zvemurume wangu. Ende ivo mama vaibva vazongoti zvako muroora ndinokwanisa hangu kuregedza kuzviwacha, asi zvausingakwanisi kuzondirambidza kuwacha zvipfeko zvemwana wangu. Ivo vainge vachiti mwana wangu uyu ndakamutakura 9 months ndikamuzvara, ndikamuyamwisa kubva achiri mucheche kuzosvika azova murume mukuru kudai so. Saka kuti nditi ndinganyara mwana wangu ipapo, kana muroora unenge wava kutopakanganisa. Saka mukoma,
ndakambotanga ndichafunga kuti zvimwe kuda vamwene vangu maybe vainge vachingojoka zvavo, but for that month iyo yavakagara nesu vamwene vangu vakangoramba zvavo vachingoita nharo vachiwacha zvipfeko zvemurume wangu mukoma, even though ndairamba, but ndaizotongoona zvatongoyanikwa pawaya. Murume ndakambozama kugara naye pasi, but murume wangu dambudziko rainge riri paari, iye murume wangu ainge atongori emama's boy, aiti zvose izvo zvinenge zvataurwa naamai vake ndo zvaingotevedzera izvozvo. So what I did ndezvekuti ndakazokumisidzira ndava kuhwandisa mapenti angu. Ndaiva nerimwe monaki rangu iro railokeka, saka ndaingoti penti rangu is either randinenge ndapfeka kana kuti randinenge ndawacha mukomanashe, ndaingonorilokera muya, because vaiti kunyange ndikawacha vaizoona paya apo paunenge waisa penti rako rinenge rashiftiwa apa muchikafu mukomanashe. Ndainge ndichibikirwa mishonga yose iyo yekuti ndinge ndichizosungika mbereko yangu, ende vakandiroya zvainge zviri very funny, because pane rimwe zuva apo pavakabika derere, saka ndakazoti ndaenda kune imwe n'anga iyo yakazondirakidza zvose zvakaitika. Ivo vamwene vakati vapedza kundigadzira vachidudunura shinda pazvipfeko zvangu zvemukati, zvekare nekundifidha chimwe chikafu icho chainge chichienda kunobloka matubes angu, iyo yavaifanira kuti vange vachizadzisa. Ivo vamwene vangu vakashandisa derere. Ndakatovaona vamwene vangu paglazi ipapo vakatobuda mumba ndokubva vatondioneka, vakabva vaenda zvavo pamusika ndokubva vanotenga derere ravo. Vamwene vakazoti vauya nederere riya mukoma, chavakatanga kuita ndechekuti vakatanga vaenda naro mutoilet. Derere iri vakabva vazoriitira weti, vachiitira weti kudaro vainge vachipopota vachindituka, vachitoita mhiko dzekuti mbereko yangu inge ichizosungika. And on that night I remember kuti vamwene vangu vakabika mapoto maviri ainge aine zvisevo zviviri zvakasiyana, vakabika muriwo nenyama ndokubva vazobika derere. Vakabva vazondimanikidza kuti inini ndinge ndichidya navo derere. Musi wacho iwoyo inini navamwene vangu takatodya tose mundiro imwe chete. Zvadaro mukomanashi vamwene vakati vapedza kundifidha mishonga yose iyo yavainge vakafambira kuti vange vachindifidha ndokubva vazodzokera zvavo kumusha. Kubva musi iwoyo mukoma vamwene vaingofona, ende vaitongofonera mwana wavo direct vachingoti hazvisati zvaita, ko hazvisati zvaita, ko hazvisati zvaita. Iniwo mukoma ndainge ndava kurota hope dzandainge ndava kurota ndedzekuti ndaitorota mukomanashe ndiine pamoviri, asi zvaizoitika ndezvekuti ndaizongoti ndichifamba ndaibva ndazoona kamwe karukova, ndaibva ndazoona kuti kumhiri ndo kunenge kuine murume wangu nevamwe vana avo vainge vachitorakidzika sekunge vana ivavo ndakatovazvara kudhara. Apa ndinenge ndakabata kacheche kangu. Then ndaizoti kana ndadanidzira kune murume wangu, iye obva ati tinokumirira chiyambuka rukova, asi ngwarira kutsvedza. Mukoma hope idzi dzairamba dzichingoya kwandiri. Ndaingoti kana ndava pakati perukova paya ndipo pandaibva ndazoona vamwene vangu vachibuda nemumvura. Vamwene vangu vaiti kana vabuda nemumvura vakapfeka zvinhu zvitema vobva vazotanga kundimhanyisa. Vachinondimhanyisa kudaro mukoma, always kuhope kwangu pose pandairota hope idzodzo ndaibva ndatotsvedza mukoma. Ndichinotsvedza vamwene vangu vaibva vaita sekunge varwadziwa nekutsvedza uko kwandinenge ndaita, vobva vati wawisa mwana, vobva vatonditorera mwana wangu uya, vobva vati Mwari vangakupa seiko mwana iwewe usingagone kuchengeta mwana wacho, vobva vatonyura pasi pemvura. Mukomanashi ndinosuspekta kuti murume wangu paainge achiri mupenyu ndakaita mimba dzakawandisisa dzichingobva, because zvaiitika mukoma ndaingokwanisa kungokaruka ndanzwa kuti panapa ndinenge ndazvitakura mukoma. Ndaingoti kana ndikangoti iyi inenge nhumbu chete, because ndaitoita morning sickness, kurutsa, kuita sei, kugena weight. Then all of a sudden mukomanashi ndaibva ndazongonzwa kuti kuzasi kwangu uku kune zvinhu zvinenge zvava kubuda. Dzimwe nguva zvinhu izvi zvaibuda zvakaita white, dzimwe nguva zvaibuda zvakaita kunge derere, so just like zvandakaona mumira ivo vamwene vangu vachindifidha derere iro rainge rakatogadzirwa kudhara. Zvadaro mukomanashi pandakaona kuti zvose izvi ndo zvainge zvaitika, ndakabva ndazobvunzwa nemunhu uya ainge achindibatsira n'anga iya, ikabva yanditi ndainge ndichida here kuti
ndinge ndichiita go back to sender mukoma ininiwo ndakabva ndapika ndikabva ndati go back to sender ndiyo yandainge ndichida. But chandakatadza kuziva panguva yacho iyoyo ndechekuti vamwene vangu neuroyi hwose hwavo hwavainge vainawo, izvo zvandakaita ndo zvavainge vakatomirira. Vaida kuti kana inini ndikazama kurwira murume wangu, ivo vobva vazovhiya mwana wavo, vobva vazomuisa pachijano. Kunyange zvayo n'anga iya yainge iine masimba, but ipapo yakabva yapapotsa, yakabva yatadza kuoneswa kuti ivo vamwene vangu ava vainge vatori nechijana chavo chainge chiri padhuze. Saka nguva yose iyi vainge vachitozama kuti vange vachiuraya inini, but vakabva vanditadza kundiuraya inini ndichienda kunoita go back to sender. Zvose zvainge zviri mumaziso avo emweya, ivo vamwene vangu. Ndakati ndapiwa tsono ndikabva ndanzi ndinge ndichibaya vamwene vangu. Ndakati ndichinobaya vamwene vangu mukomanashi, unfortunately after ndapedza kubaya vamwene vangu ndipo pakabva pauya image pamira paya, ndokubva ndaona kuti image yainge isisiri yavamwene vangu asi ainge ari murume wangu. Ainge achibuda ropa racho raibuda richiita sekunge pahuma pake apa painge paine tape yeropa rakabuda mukoma, zvekuti takagumisidzira tava kusaona kana anything paglazi paya. Ndakabva ndabvunza n'anga iya ndikabva ndati ko izvi zvaitika zvinoreveiko? Then n'anga iya yakabva yati ndisanetsekana nekuti ivo vamwene vangu vainge vachihwanda vachiisa mwana wavo pamberi. N'anga iya yakabva yazotora banga ikabva yanditambidza banga, ikabva yanditi ndinge ndichiita sekunge ndiri kuvhiya. Saka ndakabva ndavhara maziso angu ndokubva ndatozviona mukomanashi, ndakatobata dhuku ravamwene vangu ravaiwanzokufarira kupfeka, ndokubva ndatanga kuvhiya mukoma ndirimo mumatare asekuru vaya. Ndakavhiya ndigovhiya mukomanashi, ndakabva ndazongonzwa izwi, takatoti tapedza izwi iri rakatongotaura rikati, ko wandiurayireiko? Ko chandakutadzira ndambokutadzireiko chazoita kuti unge uchindiuraya kuita kunge uri kuuraya zvako huku kudai? Mukoma izwi riya rakabva razotanga kuchema, ndokubva izwi riya razongoti zii. Mukomanashi zvadaro ndakabva ndazodzokera zvangu kumba. Ndakati ndadzokera kumba inini nemurume wangu takararamisana. Vamwene vangu pavakarwara ndakatombozviudza kuti ya zvechokwadi go back to sender iya yainge yakashanda, but vamwene vangu vakati varwara kudaro so mukoma zvekuti vakatadza kana kutaura. Zuva murume wangu paakati ngatimboendai kumusha tinoona mama, because iye ainge achiti mama vanyanyisa kurwara, it is far much better kuti tinge tichienda kunovatora kumusha. Kana tavatora kumusha tobva tauya navo kuno tombofamba navo kumaspecialist. Takati taenda kuya kumusha mukomanashi usiku hwose hatina kana kurara. Murume wangu akangosvikawo ndokubva ahakira kurwara kwainge kuchiita amai vake, nayewo akabva atotadza kutotaura. Apa ainge achingopupuma furo kudai, ziso rake rainge rakaita kuvhurika kuita kunge ziso remombe yainge ichitoda kutourawa. Mukomanashi murume wangu akangorwara for one night. The following morning mukoma murume wangu ndokubva atoti sarai zvenyu. Murume wangu ndokubva atoshayika paya. Vamwene vangu vakangoti murume wangu achingonofa, ivo vamwene vangu ndokubva vatoti pembenu, vava kutotanga kutobvunza paya kuti ko ndiripi, ko chii chaitika. Vamwene vangu mukoma ndakafungidzira kuti vachachema zvisingaiti, but vamwene vangu havana kana kumbogara vachema kana kumboburitsa zvavo misodzi. Vainge vachingoti ehe parufu rwemwana wavo havana kana kumbogara vaburitsa kana misodzi. Takazoti taviga murume wangu mukoma, inini ndakabva ndangonzi handiti munozviziva kuti hamuna kana kumbogara maita mwana nehama yedu, saka zviri kwamuri. Kana muchida munokwanisa kungogara pano naamai muchibatsirana naamai. Zvikadaro mukomanashi hama dzemurume dzakabva dzati kuHarare uko kuti munge muchadzokera hazvichaita, because iye murume wangu ainge aine vana vake vakomana vaviri. Zvikabva zvazonzi imba iyo yekuHarare kuya kwandainge ndichigara nemurume wangu apo pa ainge asati ashayika, zvikabva zvazonzi imba iyoyo ichange ichizochengeterwa vana vake vakomana sezvo vainge vasati vasvika 18 years. Mukomanashi ndakarwadziwa, ndakaburitsa misodzi, ndakamboshingirira mukoma, ndikabva ndambozama kuti ndinge ndichigara navo vamwene vangu ava, but chekugarira chaipo painge pasisina. Mukomanashi ndakamboshingirira
ndakatsamwira because kumba ndainge ndichifunga kuti saka kumba kwacho ndinoenda kunoitei. The trauma was just too pain yacho yandainge ndichinzwa, it was just too much. Asi anyway mukoma vamwene vangu vakazoita zvekundidzinga pamba pavo kuburikidza neurwere. Ndakarwara mukomanashi, ndakarwara zvekuti ndega ndaiti ndakarara kudai so ndaitoona vanhu vachitouya kwandiri vachitondiudza kuti nhasi tinokudya chete, nhasi tinokuvhiya, tinokuita kanyama kanyama. Vabereki vangu vakabva vazonditora. Vabereki vangu vakati vanditora mukuzonofamba mukoma ndarikavha, ndipo pandakabva ndazosangana neimwe n'anga iyo yakazondibatisa mishonga. Inini chinobatiswa mishonga iyi, ndakabatiswa mishonga ndichinzi mweya wemurume wangu ndiwo wainge uchindirwarisa. Ende zvose izvi mukoma zvandakaudzwa, ndakatozviudzwa hama dzangu dziripo idzo dzainge dzakafamba neni, ndokubva vataura kuti pandakaita go back to sender, banga iro randakatumidzira rakabva ratadza kuenda kunobaya vamwene vangu, rakati ratadza kuenda kunobaya vamwene vangu. N'anga iyoyo iyo yainge yandibatsira kutumidzira banga iri mumweya yakabva yati haungadzoki kuno, nekuti dai banga iroro rakadzoka mudare umo matainge tiri, n'anga iyoyo ingadai yakabayiwa nebanga rayo, because hanzi mushonga wego back to sender ndo zvaunoita kana ukanopotsa uko unodzoka uchinorova uyo anenge atumidzira mushonga wacho iwoyo. Saka n'anga iya yakabva yazondinyengera ndokubva yanditi vhiya. Paya pandainge ndichivhiya ndainge ndichitotumidzira banga, but now ndainge ndava kuvhiya wangu murume. Saka ndakabva ndanzi mweya uyu mweya wekutoti watova mweya wengozi unenge uchitosimuka uchida kundiparadza, uchiparadza dzinza rekwedu. Kahari aka kandakapiwa kainge kakangoita kavhasi so kanogara maruva. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodyara ruva mukati mekavhasi ikako. Mukomanashi ndakaenda ndikanotenga ruva. Mushure mekunge ndatenga ruva riya, ndakabva ndazonzi ruva iri ndo richazondiudza zvarinenge richida. Zvinhu izvi tichizviudzwa painge paina baba vangu, munin'ina wangu, amai nehanzvadzi yangu. Saka baba vakabva vati zvinhu izvi hatifaniri kuti tinge tichizoudza vamwe veukama. Pandakanzi tinge ndichitenga ruva iri rakabva razondirotesa, rakandirotesa iro ndakamira padhuze naro ruva iri ndichidiridzira ruva iroro nemukaka. Ndakati ndamuka ndokubva ndaenda ndikabva ndanotenga fresh milk. Ndatenga fresh milk kudaro mukoma ndikabva ndaona ruva riya mashizha aya ainge ava kutanga kuoma, ndakatomaona achitochinja kala ndokubva atoita green. Zvodaro mukoma nashi 2 years dzakati dzapfuura ndokubva ndazorota zvino ndakabata huku nebanga, ndikabva ndaziva kuti izvi zvainge zvichireva kuti kudii. Baba vangu vakazoti vachinoshaya mukomanashi, ndakavarota baba vangu ava ndakamira navo padhuze neruva iroro, baba ndokubva vazoshayika. Saka idzo hope idzo dzandakazorota kana amai vangu ndakatya kuvaudza, because ndakatya kuti zvimwe kuda amai nekuti vainge vari pakurwadziwa vanokwanisa kuzofungidzira kuti inini ndini ndakaurayisa baba. Saka nanhasi uno mukomanashi zvinhu izvi ndichiri kuzvikipa as a secret, but ruva iri rinongogara richindirotesa, rinondirotesa ndakamira nehama yangu. Hama yangu iyo yandinenge ndarota ndakamira padhuze naro ruva iri, hama inobva yatotanga kutorwara, inozopona zvayo, but ndava kutya kuti zvose izvi zvandiri kuita kwava kutotanga kutochekeresa veukama. Handizivi kuti ruva iri ndoenda kunorirasa kupi. Hey, fedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndine ruva rangu iro randinopota ndichidiridzira, asi iko zvino rinoti kana ndikadiridzira neropa rehuku rinobva rarutsa. Hanzi rinotorutsa mukomanashi semarutsiro atinongoita isu vanhu. Hanzi naro unotoriona richitorutsa ropa. Yei pakaipa. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Yei.